Hello guys, zirudi. Apa pandri kufamba nema legends, ane? Yeah. Ma legends, jaya. Zubaba zoe ku four seasons. Yes, Four seasons. Manyam. Zirudi dimgo majadi. Ah, ziribo. Ane? Ah, zizibo. Zagaronge. Ane? Mm-hmm. So mgo majadi chimbo nato udzaiwo mburi ya Zimbabwe, ane? Mm. Zirugu famba si ku four seasons uku. Chikwata vanhu vari kuchigamuchira sei? Vari kuchigamuchira zvakanyanyisa. Dongo vatenda vanhu vese kwavari ikoko. Aiwa, one love makanyanya. Rambai muchisupport. Tongoti tisvikewo pa 100k ipapa. Alright, apa mune masubs amangani nemafollowers? Tine masubscribers should be 70. 70,000. Oh, mane mwedzi mingani? Kuti 2 November, December. Yeah, 3 months. 3 months? 3 months. Mato breka record remzimbabwe ye. Yeah. Wakonda wari kudaro. Wakuti ini mune musiri kuzviona but vanhu vari kuti tikuzviona kuti muri kupisa saka kuti varambo vasati vasubscribe. Kongo subscribe ba four seasons ipapo. Handiti? Udzana, oshia. Zvinwani zvirona bazvitaze zvichiuya zviti muna 2024 so. Aiwa, vakasasimba vanonomukira kuchipatara mbabvu dzatsemuka. Nekufa. Yes, aya. So tiri kuti zvakare mukoma jati. Handiti? Ndezvipi zvamungada kuvimbisa mafans enyu especially mugore ra 2024. Yeah, 2024 my fans, four seasons takama rongera large ulujupa. Yeah, azakawandisa tongoti varamba vakango une kuti chimwe chinhu ango sei ndechekuti tiri vanhu hatikwanisi kugona zvinhu zvese 100%. Pane patotokanganisawo. Saka tokumbira patitokanganisawo pacho ipapo musati tuke tidzoredzere mune zvakanaka but staff ya 2024 iripo mawana. Serious? Aiwa, mawana angu sendikubhejere kudai so mawana. Kutoenda mberi. Kuenda mberi harisidzokera mumashure. Alright, zvakare ndirikuona mune munombopota muchiacta nevamwe. Muri kutoguruma here vamwe mumaupcoming? Isusu zvedu vanhu vane zvipo zvavo vanouya zvavo vachiratidza zvipo zvavo kumhuri yeZimbabwe vangoti pasi rino rese vachiratidzawo zvipo zvavo. Zvitofamba tichitoenda. Handiti? So guys, ndofunga muringoona mukoma matema yavo mukoma jatiwero. Jatiwero matema yavo. One mukomana ane mhanza paHarare inopisa kuti po. Hakuna imwe mhanza inopisa kunge inwi. Alright, so one mukomana ijaya here. Handiti? Richiri jaya. So jaya guru iri. Kana muchida kuri jaya rine mwana. Mwana. Right, jaya iri kana muchida kuri follow enda pa four seasons. Nemunosubscribe ipapo. Munhu wese uchingopedza kuona panapa kuen subscribe enda munova follow on their Facebook page rakanzi chi four seasons ZW. Handiti? Enda munova follow ipapo. Then TikTok yacho iripo four seasons media. Handiti? Aiwa, so from ango said ne one jaya rine mwana rine mhanza jaya guru matemai jatiwero tichitichi much love. Ndakati ndichipinda muna kaguvi ndakasvika pakambani inonzi Suspension Hyper iri panhamba 69 kaguvi street imi kutaurawo nyimwa mbare dzekumusana. Maizviziva here kuti ava ndo vanotengesa masuspension parts nemutengo wakaderera zvakanyanyisa pamwe chete nekuita press fitting pamwe nekutengesa masteering racks imi zvakaoma. Imi zvamunongoita chete kusvika panhamba 69 kaguvi street kana kuvabata panhamba dzenhare dziri pascreen idzo.